Pamusoro vedari ndauyo nenyaya case number 135/26 iri item 15 inyaya yakamhangarwa naTawanda Bingura akabatana naFlorence Mutuna vachimhangarira Tanaka David Bingura. Iri nhau yeland dispute muvillage yeMachikokonyi. Ndo nhau yandauya nayo mudare. Ndichakumbirawo Tawanda Bingura naFlorence Mutuna musimudze maoko erudyi motedzera zvandada kutaura mumashure. Pandichati Tawanda, Florence uchataurawo zita rako. Ini Tawanda Bingura. Patitedzerei zvandiri kutaura. Ini Tawanda Bingura. Florence Mutuna. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichatataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi pedare namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Ndakuyo kuna David Tanaka Bingura, simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandada kutaura. Ini Tanaka David Bingura. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Ndakumbirawo pakati. Tisebera kune sichena. Pakati paTawanda Bingura naFlorence vanhu vavamhangai. Mumwe wenyu anenge achitaurira dare achizivisa zvakonzeresa kuti munge muchikwirira dare Tanaka David Bingura. Akagara pasi, zwi rakasununguka. Pamusoro wedare chaita kuti tiuye mudare rinonhasi inyaya yeMachikokonyi wakatengeswa nemunin'ina wangu Tanaka David Bingura. Saka kutengeswa kwaitwa munda uyu wakatengeswa usati wagoverwa musha wakasiyiwa nababa. Munda uyu wakangosiyiwa uchinzi ndewedu isu vana, asi takasati tasvika patinosvika pakunoti tinogova. Saka iye mukomana tichimubvunza kuti sei imwe nzvimbo yakazoiswa waya, iye pekutanga imboti ndiri munhu wandarendesera saka mugona paiswa waya kudai, asi iye ndiye anokwanisa kunyazoziva chii chakaitika. Kwakasoiswa waya muna December, takakumbira tikati tachikumbirawo tione pepa tione tizvozvo pari kurendesera chii chakaitika kuti tokomuniketa nemunhu wavakasangana naye kuti vaite dhiura vakaita kuti paiswe waya, asi hatina kukwanisa kuona mapepa, hatina kukwanisa kusangana nemunhu wacho akaisa waya. Saka nyaya yakazondosvika mumusha ndopazvitadza kuti katsise musha. Musha ndowakazosarudza kuti nyaya itaitadza yaada kuchidzwa kwamambo ndowakakwanisa kuitadza. Saka mugona taura. Tanaka, ikunzwa kutsanangura kuitwa naTawanda. Kunzi pakaonekwa paitwa fenzi pamunda ukati kurendesa, asi mukasvika pakumbotaudzana nenhau yacho mukatadza kunzwisisana kumusha. Ndototsanangurire dare kuti chii chiri kutora nzvimbo panhau iyi. Nyaya yekutaurwa ndiyo sezvataurwa, asi mukoma ipenga havasonyatsobatsanura nekuti baba takatotanga nyaya iyoyo pasati patofenzwa paine munhu aida kuuya palendi iyoyo, ivo vaitoziziva. Ndakatovazivisa, even amai ndakatovaudza nedambudziko randanga ndinaro panguva yacho iyoyo vanoriziva. Saka zvinhu zviri kutondinetsawo kuti vakuita kunge vasiri kuziva kuti chii chakaitika maererano nemunda uyu. Iwe uchitotsanangurira dare ndoraunga kuziva munhu uyu ndiani, chii chakaitika. Inini zvandakaita pamunda uyu, tingati munda uyu it's almost 2 hectares. 2 hectares. So inini pa2 hectares idzodzo takashandisa 1 hectare yacho ndovari kuti yakafenzwa. 1 hectare iyoyo takaitengesa 1 hectare iyoyo. Takatengesa. Ndakatengesa ndina baba vanonzi baba Amadi.
asi mukoma ndakatovaudza ndakatoenda kubasa kwao ndakavaudza musi wacho iwowo Ayo tsanangurira dare zvawakaita wakatengesa ndakatengesa ndina iyoyo uinani ndina baba amagi baba magi vanonzi ndiani ndibaba zita vanonzi baba Alex makatengesa 180 kunani zita remumazvo chikuitika ndechekuti ndakachimbura kutaura ndakatengesera anogara kuitclip zita rake ndikuita karukangana zvandakaita ndakazombobirwa bhegi rane mapepa ikwaya ndandinawo mumota so mukoma wakatoti uya nemapepa etonesani ndakati its okay isu hapana kwati kumhanyira nekuti munhu paachauya imimi muchakwanisa kumuona nekuti hapana paachazoregera kuuya nekuti munda uriko kudhara munhu wekuti achatozowira munda wake asi inini ndakazvimirira izvezvi mukoma vakazvimirire izvezvo vatobata mari dzangu mairekerana nemanyaya esitendi iyo nekuti mari yacho chipo chekutoti vakatoidyawo but vakuti vange vakundipandukira muzuva ranhasi kutozosvika vauye panapa vachiripota muno muzuva ranhasi saka inini handichatozivawo kuti ichiri nyaya yesitendi kana kuti inyaya imwe yavakuda kuti vapinze mudare nekuti sitendi yacho imwe yakasara iripo wati munhu wakatengesera wakumuziva ndinomuziva but ndikuti paperwork madetails ake madetails ake muchandiregerera munhu yakarejestiwa kuna sabhuku kuna sabhuku kwagasani pachikokonyi sabhuku ndeni sabhuku chikokonyi vari pano havana kuri havana kuri saka zvikunzi makambogara pasi semusha mukakurukudza nenhema semusha ndinogara takambogara semhuri tingati taine mabrothers angu pane mumwe asipo takatombotaura nyaya yacho tichionesana maitiro atokwanisa kuita kuti zvinhu zvigadzirike maitaura kuti kudii taitaura mukoma wakauya vachiti dhivha mari yakatengesa ishoma ndopakatanga nyaya wakatengesa mari inini land ndaitengesa 6,000 sei wakatengesa nzvimbo iyi iwewe nyaya iyi ndakatoiunza sei wakatengesa iwe munda uri kunzi maungosiri wako kaiwe ndozvandikutaura mambo wangu kuti ndakatovaudza mukoma naivo amai chaivo vakatoinzwa nyaya yacho mushure mamwe ndandaita program ndandaita ndakatombonge ndaenda kuchina mhoro ndine dzimwe nyaya dzanga dziripo so ndakambouya semhuri ndisi ndakavakurukurira kuti zvinhu zvakamira zvakadai tikatowirirana but ndakazoshamisa from suddenly vatochinja zvinhu zvatakataura zvakutoita ndini ndaita problem nanhasi mukoma wachitobata imwe mari yacho kati imwe mari yangu ndakutobata mamwe maproperties amudhara nokuti iwo uratidza kuti unemwe mari yako yausina kuti zvakanaka nhasi wavanzwa vari kukupa mhosva yekuti wakatengesa munda kune munhu uri kuramba kuti vange vachiziva wakazviita uri wega nababa vamage vako mukazviita private saka nhasi vari kuramba kuti munda utengeswa sezvaukaita ndoshoko riri pano usingazive usati ndapa kuvadare Florence Mutuna mune chekutaura hongu ndinacho taurirai inini pamusoro yemambo ndinoda kuti ndipokane pekuti takakurukura semhuri inini mumwe musi ndinoti ndikauya muno mushogora ndindodzidzisa pachikoro paparewaiswa ndinongopfuuro nekuvana sezvo ndinenge hatigare kumwe chete ini ndinogara kuchikoro vana vanogara kwavo saka ndinongodarikowo nekumabasa kwavo pano pashogora ndakangoti ndauyawo kuno kuchitenga kamuriwo ndokubva ndapfuura nekwatawana anonzi T1 zita rekubasa Tazani saka ndakabva ndavaonawo vakatomira pamadziro kwete kuti ndakanga ndidaya kuzoturirwa vachikurukura kuti pane munhu amene kudi munhu ari kuda kuzouya zvakadi hazvina kunge ndakaona zvichikurukurwa handina kunge ndakutombozivawo musoro wenyaya ini sezvo ndaipfuura ndakabva ndatoti ndakuenda ndangonzwawo zvishoma asi kuti nditi takanatsokurukura semhuri ndichiudzwa kuti taakutengesa isusu munda wacho hatisati tambonatsogoverwawo nana baba vemusha
kufa kwakaita mufi takatomirira danho iroro kuti risvike zvokuti takazonzwa taakufonerwa inini kumusha kwangu ndekwanya kudya ndokuti kusaidhi kune munda ndakafonerwa nehanzvadzi dzangu kuti koko munda kwakaiswa fenzi muri kuzviziva nguva yendairwara ndandiri pasikirivi zvetemu yapera ndikati handisi kukwanisa kusvika shoko ratosvika kumudare kwabingura nekuti ndiri kurwara uye handikana zvisati zvasvitswa kuvaridzi vemusha handikwanise kuuya ndichiona fenzi yacho. Ava vana vangu, uyu ndiye mukuru, iye Tanaka David Bingura ndiye mudiki, ndiye ari vanotedzana vakomana. Vana vangu. Munda ungwani. Munda wemadzi tingati ndowana akavhukatemwa wavanga vakapa murume wangu inini akashaya. Saka tina baba vemusha vatinavo pano ndo vakasati tapedza kugoverwa munda wanga wasati wanatsu taida kuti tigopiwa nzvimbo ndichinzi namai apa penya apa vana apa saka zvisati zvaitwa izvozvo danho iro ranga risati rasvika. Zvakanaka vadani kana muine zvimwe zvamungada kuziva makasununguka kunge muchibvunza. Pakafenzwa pane chiya. Hapana chiri. Pakafenzwa gore ripi? Pakafenzwa last year. Zvamai manjezvo. Hamuna mbonzwa kuti vhari tengeswa nyangwe zvidini. Zvoomesei zvinetse sei paite chipi charwadza paite chanetsa chakaita sei mawirirana hamuna vhari tengeswa. Ivhu iri tatakatitengesa 2021 but munhu akazofenza last year. Ndangu 20 February kana gore rakapera kana 5 years ago kuti vhari tengeswa. Mutemo hausogore rino hausogore rakapera hauso wa 2000 wagara kudaro vhari ite sei haritengeswi. Kunyanya zvamanje makore mashoma mvura nezaka yaitotenderera akavhukatema kunyamba nezaki chaitotenderera namambo achitenderera akanzwi ichitenderera zvichikotorwa pese chero maredhiyo chaiwo kuti vhari ite sei haritengeswi. Kuti haritengeswi hausi mutemo wamambo hausi mutemo wezaki mutemo wenyika wagara utogera riine nariine ivhu inhaka musiyiranwa handiti ndango waita dambudziko ripi ndango magara pasi ndango dai vakutobvuma takawirirana handiti ndango dai makawirirana haritese handitengeswi. Wakingura mambo wangu udzaika vana venyu havadzorere munhu mari yakamba ndizvo zvomambo zvinofanira kuchiitika saka ndauye nekuti kuti ndizopa vana vakatenge vauya kuti baba tauya kuti mutigovere nhaka yababa wedu yakasiyiwa here ndopandakati kuvana hatichienda ndovandaona paane waya ndovandaoti ina handichazviona zvakuda mambo chidedza utuma mwana wako atsvage munhu waakatengesera panzvimbo kana munhu auya anouya naye kwauri iwewe modedza uyu mukomana mukuru modedza amai vouyapo wobva mamutaurira kuti pawakatengeserwa apa hapatengeswe tukuira kuti ubvise waya apo ava vakomana vounganidza mari odzorera munhu mari yake kana zvaitika izvozvo iwewe sababa woona kuti wagoverana ndimai guru ndimainini ogowera akamainini nhaka yenyu kuvana vana voziva kuti apa ndipanhingi apa ndipanhingi handiti svondo rapera chaivo mwedzi wapera uyo taive tese muno mune dzenyu dzimwe dzebaba tikatidzorere vanhu mari dzavo makavadzorera ari kuuya mukomana wacho akati ndiri kuuya nemari yake kupera kumwedzi uno musikanzwa muroramba muchingoenderera mberi muchiita ndo zviripo mambo izvozvo ndo zviripo zvokuita musikanzwa mambo ndikati musikanzweni mumwe akati kumba kwake ndiani aito anenge akamiriwo nezvake musikanzwa wemwana unobata nyangwe nababa chokwadi mambo handizirambo taura nezvenhaka yenyu yekwabingurani saka kana nhaka yaparadzwa iyi anopiwa mhosva handiti ndimi wakuru ndimi kana munopiwa mhosva yekuti muri kuparadzirei nhaka chokwadi mambo saka imimi itai basa rekuchengetedza nhaka ivava vachabereka vachada vana vavo ivo ndo vachada pekugara saka kana maiparadza nhasi zvozodii zvinozonetsa mangwani kuti udza mwana wako vari vaviri zuva rekuti ndiri kuda munhu wacho akatenga pano
pauri iwewe baba ogara nemunhu akatengeserwa wapiwa zuva wabvaudza muramu wako kuti amai uyai tisangane nemunhu akatengeserwa mobva mamuudza pamwe chete kuti zvanzi namambo dzorerwa mari yako pawakatengeserwa patengeswe uyezve tikumbira kuti ubvise waya yako. Zvinhu izvozvo ngazviitike mukati memazuva 7 manomwe. Patosvika weekend inotevera munofanira kunge magara pasi nemunhu akatengeserwa matomuudza kuti zvanamambo ndikukupa mazuva 7 kuti ubvise waya yako wodzorerwa mari yako. Saka iye waya yake kusvika musi wa 23 unofanira akabvisa waya yake 23 May ngaakabvisa waya yake. Zvemari mowirirana kuti mari yake vachamudzorera sei. Kana wabvisa waya yake modedza mhuri yenyu mochikurukura nezvenhaka iyi mumwe nemumoziva pake. Asi kunyange magovera nhaka iyoyo hapana kadimbu kanotengeswa. Hapana akatenga nhaka iyoyo makaita yekupiwa nepo ichengetedzei mozoipawo vachateera kumashure. Nhaka haitengeswe. Handiti kana mada kutengesa nhaka ndiuyewo kwabingura ikoko ndingochinjawo zita ndidzi bingura tonoti munonditendera here. Saka regerai kutsvaga vanhu vekupfekera mumusha mabingura muchipfekera nedzimwe nzira. Nhaka haina kana nhaka musiidzanwa asi haipfekedzani. Pamunogova nhumbi dzemufi munodedza musha wese wavatorwa kuti uyai tikugoverei. Sei kana muchigova nhumbi dzemufi hamudedze vatorwa kuti uyai tikugoverei handi munodedza hama. Asi kana raivhundura mada kukopa wese wese zvasiyana izvi izvi haisi nhaka here dzesedzi. Itai mushe chengetedzai nhaka mumusha umu. Nhaka inopera ivhu rinopera iri harina kwarinowanika. Zvokuita ndakuudzai vapingura mukati memazuva manomwe unofanira kugara pasi nevana vako maunganidza munhu wacho akatengeserwa auya handiti wounganidza vana vese vekwapingura mamaudza munhu chokwadi pari pawakatengeserwa apa patengeswe inhaka yedu yekwapingura. Tikumbira kuti ubvise waya yako kusvika musi wa 23 May yako ngainge yapfa. Mari yako wakabhadharana natanaka ndichanaka ndizvo kudzorerwa mari yako tapedza mazvita. Pasiri kusaina ndi vatosara tanaka.